vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ini mukoma nashi ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndakaroorwa ende ndine vana vangu vaviri. Mukoma, ndainge ndiri munhu uya wekuti ndaiva ndiri very honest enough to my husband and I was very faithful to him, but panewo zvimwe zvakazongotanga kungoitika pakati zvokuti kusvika pari zvino ndirotozvibvunza kuti asi chiko chakazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuchita like that. Mukoma, ndakasvika pakuripisiwa ndikaba mari, ndakabira murume wangu mari for 4 good months, ndichimubira mari on a monthly basis. Nyanguwo mari yandainge ndichishanda ndainge ndichiendesa directly kumba kwemukadzi uyo mushure mekunge tapatwa. So zvakaitika mukomana, chinde zvokudai so. Pane mamwe baba avo vandakangosanganawo navo kumall, ndakangobuda ndichiti ndainge ndichida kuenda kunotenga zvandaida kutenga mutown, then ndokubva tatumana nababa avaya. Saka we just met mukoma, tikaita sort of like a encounter, like there was something that was happening between us. Ndokubva vanditi muri wekumusha here, ndikatofunduka paya ndikati hongu. Vakabva vandikumbira mafone numbers angu ndikabva ndavanyima paya. Vakabva vatizoti it is fine, kana zvichiita ndinokumbirawo kuti munge muchitora mafone numbers angu, maybe one day you might think about chatting to me. Ndikabva ndati alright, painge pasitomborina kana problem. Ndakabva ndatora mafone numbers avo, then ndakati ndatora mafone numbers avo and ndaitombova nenguva dzekuti I wanted to delete those phone numbers. Ndichongoti ndichazomadelete. Then one day murume ainge akaenda kumusha kunogadzirisa passport yake. Zvakazoitika ndezvekuti murume taifungidzira kuti sezvo yainge imbori neoverstay, kana ukatura imwe passport pakuzodzoka zvese zvinenge zviri bolato bolato. Mukomana she akabva achizondifonera ari paboda murume, ende akabva anditi ainge atorohwa bhani. Saka painge pachidiwa mari, mari yekuti ange achigadzirisa bhani iyaiya. Saka ainge achida kuti nditsvake mari, then ndobva ndamutumidzira. Mukomana chizvadaro mari ndakabva ndaiwana. Akabva ati zvino uchanditumidzira nei, dai wakwanisa kakunditira e-wallet. Mukoma, apa ini nemurume we did not have my bank accounts. Ndopandakabva ndachizotanga kungo scroller down my contacts ndichiti bhati angava aine bank account yekuti anokwanisa kundiitirawo e-wallet angava ari ani. Kuzonosvika ndichizodarikawo nepane mafone numbers ababa vaya, ndikabva ndazongoti makadi zvenyu, ndawirwawo nedambudziko, murume wangu ari kubhodha. Saka ari kubhodha kudaro abva arohwa bhani. Saka pari kudiwa mari yekuti ange achigadzirisa bhani iya. Saka munhu wacho anokwanisa kumugadzirisira bhani ari kuti as long as akaitirwa e-wallet anobva withdraw mari iyoyo. Bva vashandisa mari yacho, munokwanisawo kundibatsira here? Then mari yenyu ndozokupai, even muchida munokwanisa uya henyu kuzoitora mari yacho. The response mukoma, it was very positive. Vakatonditi haisi kana problem, but ndingaziva sei kuti hamusi tsotsi? Ndikati kana maikwanisa kuuya ndinokwanisa kukutumidzirai location. Mukoma vakabva vazouya baba ava, vakati vauya paya, even parked his car outside. Vakabva vati ndasvika, ino semunhu ainge andibatsira. Ndikabva ndati pindai zvenyu, because pamba patainge tichigara ipapo ndini ndega ndainge ndiri lodger, because tainge tichitongoita zvokutongochengetawo pamba ipapo. So I then invited him, nekudawo kwekuziva kuti murume ainge ari kachana. Ndikabva ndati munhu uyu sezvo ari kuda kundibatsira, let me show him inside. Vakabva vazopinda paya, ndokubva vapaka motikari yavo. Takabva takurukura paya tigere zvedu panze. Kuzonosvika ndichiti panze pari kutonhora, madii mapinda mumba? Ndokubva tapinda mumba paya, tikabva tatanga kukurukura tiri mumba. Saka ndakabva ndazovapa mari. Mushure mekunge ndavapa mari, vakabva vaita e-wallet paya. Ukuwo ndainge ndichicommunicator nemurume wangu, tichicommunicator paya, then vakabva vazoti sezvo mandipa mari, chimirai hangu ndinge ndichidzokera kumba. Ndikabva ndati miraika ndinge ndichingobika, then vakabva vati it is okay. Takaramba tichikurukura mukoma, one thing led to another. Kudzamara ndazoona munhu anditevera kukitchen, ndikatoziva kutoti apapa ainge atova mahwani. Ndainge ndongonyara nyara paya, kudzamara munhu azondigreba. Akabva atichindipaka goodbye hug, ndikabva ndavapa hug paya.
from Hagi kwakazova nekukisana kwakazova nei kudzamara tichizotorana tikabva tazoenda zvedu tikabva tanotanga kunaita bonde tikanoita bonde usiku hose mukoma ende semunhu ainge asati akambozviita zvinhu izvi ndakatongonoitwa bonde pasitomborina kana butiro kana kuti anything then kuzvitutu ndakazovati vaifanira kuti vange vachidzokera kumba kwavo ndava kutya kuti zvimwe kuda murume aikwanisa kuzongokaruka atongosvika obva aona kuti panenge paine motikari inenge yakapaka saka vakabva vazodzokera baba ava kumba kwavo but communication yainge yatova hot saka taiwanzokuwana mukana because inini ndine vamwe vanhu vangu vandinoitira mapiece job ekuwachira hembe dzavo over the weekends saka zvandainge ndoita ndezvekuti ndaitobuda pamba ndichitoudza murume kuti ndiri kuenda rangu kunoita mapiece job ivo ndaitozviziva kuti kumberi ikoko ndinenge ndatovaudza kuti ndikuda kuti munge muchizondipa mari so that mari iyo ndinozvinoirakidza murume wangu saka taisangana zvedu mutown kana tasangana mutown ndobva ndadzima hangu foni yangu then tobva tatoenda kulodge toswera zvedu tiri kulodge kuya then ndaizoti kuzvi3 kana kuti kuma4 ndobva ndageza paya vobva vanondisiya mutown dzimwe nguva vongonditengerawo tuma 1-2 items ndichinosvikawo pamba murume aikwanisa kundibvunza kuti ko foni yenyu zvayanga isiri kupinda ndobva ndamuti handiti munoziva kuti maindia havafariri kuti munhu kana uchishanda apa foni yako inenge iri on so takachovha nababa ava kuzonosvika tazotresewa chinhu chakazotibatisa ndechekuti dzimwe nguva baba ava vainge vondiitira mabolt vaikwanisa kungogara vandiitira bolt ivo vanenge vakatondimirira kulogic yakuya saka kwakazonosara evidence iyoyo yekuti ndaipota ndichitwa mabolt kudzamara mukadzi wacho azononditresa akabva azonotiti dzvi tiri mulodge akomana apa ainge atova neaddress yeuko kwatainge tichigara ini nemurume mukoma takabatwa red handed ainge aine hanzvadzi yake ipapo kuti zvinge zvichirambika zvainge zvisingaiti nekuti takati tava kuda kunobuda mulodge paya tainge tichitogrebhana sevanhu vainge vabva mukonakidzana tikabva tationa kutoti kugate kwainge kuine vanhu vainge vakatimirira sezvo vainge varambidzwa kuti vainge vachipinda mulodge akabva anditi mudzimai wangu uyo natsano ndikabva ndati saka toita sei akabva ati usapanika nyaya iripo ndeyekutoti tava kutonotaurirana navo tikabva tazobuda gedhi paya mukomana shi akabva andilokera mumotikari ndokubva atanga kutaura nemudzimai wake uyo ainge achida kundirova but mukoma akabva azoita sekunge ainge anzwisisana natsano vacho saka tsano vacho ndo vakazondiomesera vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichivaripa ndakavaripa mukomana shi mari iyo yavakacharja the first time around vainge vachida at least 30,000 ndo mari yavainge vachida but mari iya yakazonodzikisiwa ikazono sara yava pa 17,000 yavakati ndo yandainge ndichifanira kuti ndinge ndichivaripa mari iyoyo mukomanda kavapa but ndakavaudza kuti handikwanise kuti ndinge ndichivapa mari yose iyoyo same time but ndaikwanisa kuzovapa mari iyoyo pashoma nepashoma vakabva vati painge pasina problem so mukomana shi each and every month behind my husband's back ndaimunyepera kuti mari yangu yandinenge ndawana mari iyoyo ndikuda kuitumidzira amai vangu pane zvandikuda kuzoti ndinge ndichizohodha vazondihodhera kumusha but mari iyoyo ndaitongonoipa ivavo tsano vacho kusvika ichizonokwana mari iyoyo in secret ndaitita ndichitowedzera ndichibira zvekare murume ndaikwanisa kuti paya akarara ndobva ndangoita katransaction kangu ndichibvisa mari mukadhi rake remukuru ndichinoisa mukadhi rangu then ndobva ndaenda ndobva ndanovapa mukomana she izvi ndozvandakaita in secret nyaya iyi ndiko kekutotanga ndichitoitaura handina kana umwe munhu wandakamboiudza nyaya iyi even my closest friends kana kuti masisters angu hakuna kana anombozviziva but mari yacho mukoma inondirwadza mari yandakapa vanhu so ndoda kubvunzawo kubva kune vedare renyu kuti zviri fair here izvozvo zvakaitika zvekuti ini ndinosvika pakuripisiwa nehanzvadzi yemukadzi wacho is it fair kana kuti ndinokwanisa kuzovavhurira a criminal case later on hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava hanzi chandoda kungoziva ndechekuti is it fair or is it not fair ya pakaipa
Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mukoma kubva zvandainge ndakaroorwa nemurume wangu. Ndine zvandainge ndakapiwa navatete vangu like mishonga yekuti ndinge ndichisimbisa marriage yangu uye zvekare nekuti murume wangu asazondiitira zvechihure. But mukomanashi miko dzacho dzainge dziri dzekuti murume aisazofanira kuti ange achizobata mishonga iyoyo. So what had happened is ndainge ndakaenda nerimwe boxer. Boxer iroro ndo rakabva razonogadzirwa boxer short. So boxer short iri ndainge ndakarisa mupilo ndichitira kuti asazombofa akaribata. But hamenewo kuti murume wangu akazofemerwa here kana kuti chii chakazoitika. One day mukoma ndakabuda ndichienda kwandainge ndichienda ndichinodzoka mukoma ndopandakabva ndazofind out kuti murume ainge atori busy. Ndikabva ndaona boxer riya rainge raburitswa pachena. Akabva andibvunza kuti what was the meaning of that, kuti ndinorara ndakamutsamirisa boxer short riri mukati mepilo. Kubva ipapo kusvika pari zvino mukoma marriage yangu kungoshingirira zviya zvekuti unosvika pakuzviudza kuti panapa ndava kungogarira zvangu vana. But mukoma ndinyatsokuona kuti ya rudo hapasisina. And now ndazodzidza kuti love yekuti ilove yekutengera nemishonga. Mishonga iyoyo kana ikazono expire kana kuti zvinhu zvacho zvikazonobatwa, love iyo inorwadza. Ndiri kurwadziwa mukomanashi nemarriage iyi. Dzimwe nguva I told myself that I need to walk away, but ndinoti kana ndikati let me walk away ndobva ndatanga kufunga kuti inini nditoriwo munhu wekutoti I am considered as a marriage counselor kuchurch. Saka kana kuri kunzi ndikazonzi ndadivorce murume wangu, then mamwe ma young couples avo vanopota vachuya kumba ndichivapa their own counseling. Vana ivavo ndivo vandinonzwira tsitsi. Saka right now ndichinzwa kuti ndiri kuvaviwa nemarriage, but ndiri kungoramba ndakashingirira just for the sake yekungoti ndiri munhu anozivikanwa and anozivikanwa kuti she is okay in her marriage. Ndiyo confession yangu iyi mukoma. I am just suffering in silence and the pain is killing me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. But hey, it is very sad. Vanzvadzi pavakataura ivo vachiti dzimwe nguva ndinoti kana ndakatarisa vana vangu ndoti ndodiko ndongozvipfuudza here nevana vangu. So let us try to speak with her in the comment section. Dai matsvaka umwe munhu wekuti munomuudza everything that you are going through in your marriage uye zvekare nemishonga iyo yamakabata pamakapindawo mumarriage imomo. You need to talk, otherwise depression inokwanisa kuzokonzeresa kuti munge muchizoita zvimwe zvinhu zvekuti munokwanisa kuzozviuraya like you told me or you end up in prison. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kukuudzaiwo izvo zvandakamboita. So fine, tainge tichishanda pabhekari, tainge takati one day, saka kwakabva kwazouya chikumuro. So isusu as part of the drivers, chikumuro chikabva chanzi chainge chichatanga nekwatiri. Murungu ainge achiti madrivers awandisa. So mukoma ndakabva ndazoenda kune vamwe madzibaba, but madzibaba ava ndikangoti is almost like a cousin brother kuna madam. Takatokwira ini na madam, then tikabva tatoenda, but we were staying pabhekari ipapo because we were being offered accommodation. Takangobuda mukomanashi and takatonzi tisataura kuti tainge tichienda ipi. Takatoita sekunge tainge tichienda zvedu kutown. Ndisu uyo tikabva taenda kumba kwavo madzibaba avaya. Tasvika kuya kuya mukoma ndokwatikabva tazonotengeswa mukaka nemazai. Saka zvinhu izvozvo ndakabva ndazonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizozvishandisa pamhiko dzacho. Uye zvekare ndikabva ndazopiwa munamato. Munamato uyu ndakanzi ndaifanira kuzowana zuva rekuti ndini ndaizotanga kusvika pabasa. Kana ndakwanisa kutanga kusvika pabasa ndobva ndanosara-sara, ndobva ndazonomwaya-mwaya munamato uya pamotikari dzose including motikari ya boss. Mukomanashi I stayed nawo munamato uya for almost a week kudzamara ndazowana mukana. Ndakamukira early in the morning ndichienda kubasa. Ndokubva ndasvika, boss ndivo vega vainge varipo.
ndokubva ndatura munamato uye ndikabva ndatanga kumwaya mwaya ndichimwaya mwaya ndichingoita sekunge munhu ari kungotenderera. By the end of the day mukoma, ini neumwe mukomana ndisu tega tainge tasara, vamwe vose vakabva vadzingwa vakabva vapiwa tuma packages twavo. Saka ndoda kungoreururawo kuti izvozvo ndo zvandakaita, handina kuzviita nekuda kwekuti ndiri munhu ane mweya wehutsinyi kana kuti ndaida kudzingisa vamwe vanhu mabasa. But at that time yainge yava nyaya yekuti ndinge ndichikwanisa kuita zvino ndinokwanisa kuti ndi, at that time ndainge ndava kungozviudza kuti ndava kuita zvinoitawo kuti ndikwanise kuramba ndiri pabasa ndichichengetawo mhuri yangu, then tobva tachizotsvakawo basa. Saka vanhu vakadzingwa mukomanashi, ndakazoshandapo at least for a couple of months, but ziso rangu rainge rakavhurika ndichitsvaka rimwe basa. And ndakazototsvakirwa basa zvekare neumwe murume uyo wandaiwirirana naye, but naiyewo ndainge ndakaenda ndikanomwaya mwaya munamato uyauya pamotikari yaainge achishandisa akadzingwawo. Saka nanhasi uno iyeye murume haatozvizivi kuti inini ndini ndakaita zvakazokonzeresa kuti ange achizodzingwa basa. That is my own confession. Secret iyi inongozivikanwa neni namadam uye zvekare namadzibaba ivavo avo vakazotivakira munamato wacho. Ndoda kubvunza kubva kune vedare renyu kuti nezvandakaita izvozvo ndinganzi ndiri wrong here kana kuti I was a man that was fighting for his own. Please ndiudzeiwo kana kuri kunzi mukazoposterawo nyaya yangu ndichange ndichizoteverera mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi ndodawo kubvunza kubva kumuri yeZimbabwe kuti zvandakaita izvo was I wrong kana kuti was I right, but ndiri munhu wekuti I was trying to fight for my own. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Uye zvekare hanzi nagogo vaya aiwa vanhu vamakapa mafone numbers vawanda nekuda kwekuti vamwe vacho hanzi vanofona paka tipawo usiku apa ndiri munhu wekuti ndinoendawo kubasa. Saka dzimwe nguva ndinoti ndiri kubasa kuya macalls anenge ongopinda non-stop. Saka hanzi zviri nani kuti ndinge ndichimbodila navo ivavo vashoma vamakandipa. Saka let's just hope kuti nerimwe ramazuva vachazoti vanhu ngavachiuya. Saka pari zvino vanouya ngavauye nemamwe marequest kuinbox kwangu, uye zvekare huyai nemaconfessions enyu. Kana varikowo zvekare vanobatsirawo pachena, ndivo vatinenge tichida, vanenge vasingazoiti zvekuda kuzobira vanhu mari. Saka kana variko, there are a lot of people who need help, munongouyawo muchitiudzawo kuti munobatsira sei